pachena mundikomborerenyi kuti moyo wangu ucha kukudzangu wadzese ndidzidzisenyi kukuda kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara ndauya kune mwitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemwi mundisvitse kumusha Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri ndakashira mutsa wenyu ndinomuitirenyi ndipenyi kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kuva munzira yenyu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu. Kwazwai vana vaMwari ndinokwasai mose muzita raJesu Kristu tenzi namuponesi wedu amen. Tinotenda Mwari nezuva rimwe zvakare ratasangana rekuungana tichinzwa zvimwe zvaJesu. Ndibvumudzei ndikukokei kubhuku ravatongi muzuva ranhasi, Watongi chapter 2, Watongi chapter 2, Watongi chapter 2 verse ya 1 kusvika paverse ya 3. Ndinoverenga makateerera bhaibheri rinoti, zvino mutumwa waJehovha wakabva Girigari akaenda Bhokimi akati, ndakakuburitsai muIgipita ndikakusvitsai panyika yandakapikira madzibaba enyu. Ndikati handingatongoputsi sungano yangu nemi nekusingaperi. Nemi hamufaniri kuita sungano navanhu vagere panyika ino. Munofanira kuputsa aritari dzavo. Asi hamuna kuteerera inzwi rangu. Makaitireiko izvozvo? Saka ini ndakativo, handingavadzingi pamberi penyu, asi vachava seminzwa kunhivi dzenyu, navamwari vavo vachava zvisungo kwamuri. Mwari akomborere kuverengwa kweinzwi rake. Musoro wenyaya wanhasi unoti imwe mbeu, imwe mbeu. Ngatinamatei. Baba muri kumusoro kudenga, tinouya kwamuri muzuva ranhasi. Tibatsireiwo kunzwa imi nemi moga muchitaura nesu muzita raJesu Kristu tinonamata amen. Regai ndikupei punguroziyamu yebhuku ravatongi ratiri kudzidza nezvaro muzuva ranhasi. Now bhuku ravatongi rinonyorwa mushure mekunge vana vaIsraeri vapedza gwendo rwese kubva Igipita kusvika Kenani. Saka zvino vana vaIsraeri vasvika Kenani, nyika yavakapikirwa, munyika yehuchi nemukaka. Asi vasvika ikoko, rangarirai anga ari mutungamiri pakutanga pegwendo Mozisi akange afa. Mozisi anotsiviwa naJoshua. Panguva ino Joshua anenge afa zvakare. Saka bhuku ravatongi inguva apo rudzi rwaIsraeri rwakanga ruchitongwa nevatongi, ndo vakanga vari vatungamiri vavo. Saka panobuda vana vaIsraeri kubva kuIgipita vachienda kuKenani, chimwe chakanga chakataurwa naMwari ndechekuti pamunosvika Kenani, munyika yechipikirwa, munofanira kundoparadza rudzi nendudzi dzirimo, nekuti iyi inyika yandakakugadzirirai, inyika yechipikirwa. Saka mune vagara vageremo, asi pamunosvika imi munofanira kundovabvisa. Kuvabvisa kwacho kwakanga kusiri kwekuvakumbira kuti pamusoro ivana baba nemi pamusoro ivana mai
tinokumbira wamusuduruke tigare. Zvitori zvehondo vaitofana kutovakunda nekuvakurira, vovaburitsa vovaendesa kure, ivo vopinda vogara munzvimbo iyoyo. Ndo zvaifanira kunge zvakaitika, ndo rakanga riri basa ravo rekupinda. Asi pavakandosvika vana vaIsraeri vachipinda munyika yeKenani, munyika yechipikirwa, vakambotanga vachiedza kurwa nekurwisa vaKenani vakanga vageremo, vakatanga vachivarwisa, asiwo vaKenani vakanga vari vanhu vehondo. Saka zvehondo izvi vaizviti nzwisiseiwo. Saka vaIsraeri pavakaedza kumborwa navo, zvakaita sekunge zviri kurema, zvakaenda sekunge zviri kuramba, vaona kuti hazvisi kubuda sematarisiro avaita. VaIsraeri ndokufunga kuti chatongosara kuti tiite, ngatitsvagei tigarisane nevaKenani. Saka ndokubva vatanga kuchitaurirana kuti ngatichingogarisanayi, wagara apa isi togarawo apa, vari mumana mavaigara, uyu agera apa uyu agera apa, ndokutanga kugarisana. Asi kugarisana kwavakaita yanga isiriyo pfungwa yaMwari. Rangarira misoro nyaya uri kuti imwe mbeu, uri kuti imwe mbeu. Saka vatsvaga kugarisana kudaro. Handiro rakanga riri zano raMwari, handiko kwakanga kuri kuda kwaMwari. Asi ndoda kuti ucherechedze, Mwari ndiye akanga avimbisa kuti pamunosvika tichaburitsa vaKenani vageremo, ndichakubatsirai kuburitsa ndudzi dzigeremo. Saka kutadza kwevaIsraeri kuburitsa vaKenani vanga vageremo nendudzi dzanga dzigeremo kwakanga kusiri kuti, terera unzwe, kwakanga kusiri kuti vaIsraeri havana ngoro dzehondo, vaIsraeri havana mabhiza ehondo, vaIsraeri havana mabhazuka ehondo, kana kuti vaIsraeri havana pfuti dzehondo. Chavakanga vasina kutenda muna Mwari chaifanira kuitwa nevaIsraeri, kutenda kuti vanotungamirirwa hondo dzavo naMwari wekudenga. The Lord of hosts ndiye akanga ari komanda wehondo dzavo. Asi vaIsraeri vakashaya kutenda, vakaona sekunge hondo isingakundiki, vakabva vati zviri nani titsvage kugarisana nevaKenani. Saka ndokubva vatanga kugarisana nevaKenani, ndokugarisana nevaKenani. Saka dambudziko rakanga riripo, it was a spiritual problem and not a military problem. Dambudziko revaIsraeri was not a technology problem, but it was a spiritual problem. It was a lack of faith. Ndo dambudziko revatendi vakanditarisa nhasi. Dzimwe hondo dzatiri kutadza kukurira, hakuzi kuti hatina kudzidza, hakuzi kuti hatina zvombo, hakuzi kuti hatina vanhu vatinoziva, hakuzi kuti hatisi connected. The problem is spiritual. Hatina kutenda muna Mwari wekudenga. Dei taitenda kuna Mwari, mamwe mikova yakavharika yeda yakazaruka. Dei taitenda muna Mwari, mamwe mawindo akavharika aivhurika, mamwe madziro aiputsika nekutenda. Zvimwe hazvidi kunge tine hondo dzinotyisa, hazvidi kunge tine masoja anotyisa. Zvinoda kutenda kuna Mwari kuti tikunde hondo dzepane rino pasi. Saka patinouya muna chapter 2 pane chitsauko chatiri kudzidza, Mwari anotanga zvino achitouya akatsamwa. Zvikanzi panapa mutumwa waJehovha wakabva Girigari. Mutumwa waJehovha anouya achitanga achitaura, anoti, ndini ndakakuburitsai muIgipita. Mwari anotanga nekurangaridza kuti ndini ndakakusunungurai. Maamuri nhapwa imimi, maamuri nhapwa kuIgipita, asi ndini ndakakusunungurai. Ndakusunungurai, ndini ndakakuzivisai kuti muchandogara munyika yechipikirwa. Saka ngenyi zvino makanganwa kuti ndini ndakakusunungurai. Dei maiziva kuti ndini ndakakusunungurai, maiziva kuti ndini ndichakubatsirai kuti vaKenani vabude. Zvikanzi ndini ndakakusunungurai, ndini ndakakusunungurai muIgipita. Zvino zvaitwa nevaIsraeri pakuti vaparadze vaKenani,
vakugarisana navo. Dei vakaperera pakungogarisana bedzi, vakabva vatanga kushumira paaritari dzevaKenani, vakatanga kunamata painamatwa nevaKenani, vakatanga kupinda mumarusando aitwa nevaKenani nekanamatiro kaitwa nevaKenani, ndobva vatanga kupinda ipapo. Ndo dambudziko rekugarisana nevasingatyi Mwari, dambudziko rekutamba nevasingatyi Mwari, dambudziko rekudla nevasingatyi Mwari, dambudziko rekunwa nevasingadi Mwari. Chinoitika, ivo ndo vanotinwisa zvavanonwa nekutidyisa zvavanodya. Hazviwanzoitika kuti ndisu tinovadhonza. Saka vaIsraeri vakabva vapinda pakubva pakutenda kwavo, vakamedzwa nekutenda kwevaKenani. Saka iko zvino paita vashanyi vanobva kudenga. There is divine visitation. Panoshanyirwa nedenga kuzobvunza kuti ko chii chiri kuitika, chii chaitika pano. Ingawani ndakakuudzai kuti vanhu ava vabvisei, vaburisei. Sei muri kuzviita? Sei muri kuzviita? Ndini wani ndakakuburitsai kuIjipita. Ndiri Mwari wesungano. Mwari anodzoka kuvarangaridza kuti pasungano ina handibvi, pandakavimbisa ina handibvi. Ko ngenyi musina kuvaburitsa? Saka zvikanzi naMwari, nekuda kwekuti maramba, iniwo handichavadzingi pamberi penyu, asi vachava seminzwa kunhivi dzenyu, navamwari vavo vachava zvisungo kwamuri. Mwari ndakubva atsanangura kuti nekuda kwekuti imi maramba kuteerera shoko rangu, nekuda kwekuti imi hamuna kutenda, mashaya kutenda mushoko rangu, vanhu vamagarisana navo, vamazviitira kuti mugarisane navo, vachakunetsai, vachakushungurudzai. Regai ndikuudzei vana vaMwari, chinhu chakaipira chivi ndechekuti Mwari ane tsika yekushandisa chivi kukuranga kana waita chivi. Hapana hanzwa. God is in the habit of using sin to punish sin. Dzoganeni panyaya yaAmnoni, kana uchida kunzwisisa kuti Mwari anopanisha chivi achishandisa chivi. Amnoni paya apindira hanzvadzi yake Tamari, ndokubva David aramba akanyarara. Absalom haana kufara nazvo. Makore akazoti apfuura, Absalom akazotsiva chivi chaAmnoni nekumuuraya. Saka pakashanda chivi kuranga chimwe chivi. Saka Absalom akashandisa kuranga chivi cheupombwe chakanga chaitwa naAmnoni. Mwari anobvumira to use sin to punish sin. Saka ndo zviri kutaurwa panapa kuti imimi maramba kunditeerera, vanhu ava maranga kudzinga, vachava seminzwa panhivi dzenyu, navamwari vavo vachava zvisungo zvavo. Denga harisi kufara nezvaitika, denga harina kufara radzika nezvaitika. Saka vana vaIsraeri vavudzwa zvino kuti ndo zvichaitika, vanopindura vachiti chiiko? Vhesi ya4 Bhaibheri robva rati, zvino mutumwa waJehovha wakati ataura mashoko iwayo kuvana vaIsraeri, vose vanhu vose vakachema kwazvo. Saka mukadzidza muchaona kuti Mwari haajidzani nechitema, uye muchaona chimwe chinhu, hazvigoni uite ukama nevaKenani ugoramba wakadaro. Mwari paaitotsanangura achiti bvisai vaKenani mugarepo, waiziva influence yavaKenanites kuIsraeri kunyaya dzekutenda kwavo. Saka muchaona kuti kubva kare munguva dzaMozisi wakatoshandisa Mozisi to warn Israel vasati vatopinda. Saka akagara avaudza akati, muchinopinda muKenani mune vaKenanites arimo, vane chitendero chavo chavainacho, vanonamata zvimwari, vanovuka, vanoita zvakasiyana siyana, asi kana mapinda murege kuita izvi. Saka pano wandatsika gotsi atsanangura pfungwa yakakosha. Pano tiri kuona Mwari achidzika muumwari hwake. Panguva yaJoshua Mwari ari kudzika to encourage Joshua, but panguva inoyi yaIsraeri Mwari ari kudzika ane message yepunishment. Ari kuti Israeri, zvamaita izvi, ini saMwari ndakatendeka pamapromises angu, ndo saka ndichinzi Lord, I am a covenant keeper. Ndakakuudzai ndikati ndichakuchengetai uye ndichakutungamirirai kusvika Kenani, handina kukunyeperai. Mwari ngaavongwe, nekuti tinonamata Mwari asinganyepi, uye tinonamata Mwari anochengetedza zvidzidzo zvake.
Saka pano Israeli yapinda muKenani, ndiyo yabva pamberi paMwari. Saka Mwari adzika kuzovaudza, ini ndakakuudzai kuti ndichatendeka kurutivi rwangu, asi imi maifanira kutendeka kurutivi rwenyu. But makaona mapinda Kenani, ndobva maona zvinamato zveKenani, ndobva maona vamwari veKenani vachinamatwa, ndobva maona kamufariro kavanoita kana vachinge vaungana, ndokubva mazvida. Saka imi makapindana nenyika, makapindana neKenani, ndobva mapfekana navanhu vepo. Saka nekudaro hatichaoni kwamuri nekuti makunamata vamwe vaMwari. Saka Israeli yarangaridzwa. Tinotenda Mwari nekuti vhesi ya4 yataura pfungwa yakakosha. Iri kuti iko zvino mutumwa waJehovha wakati ataura mashoko iwawo kuna vaIsraeri vose, vanhu vose vakachema. Mwari ngaavongwe. Kana Israeri ichiri kurangarira kuti Mwari vakataura, yotarisa yoona kuti idi takakanganisira Mwari. Vakakomborerwa vanhu vanoti kana Mwari akataura akavarangaridza, vanorangarira kuti idi Mwari tiregererei. Kare yavatsika yavanhu vekuti vakaudzwa pavakanganiswa, kunyange Dhavhidhi. Ndosaka nhasi achinzi shamwari yaMwari, nekuti Mwari paakatuma Natani akamutsanangurira kutadza kwake, murume akafuka magumbu akachema kuna Mwari akati, Mwari ini ndakutadzirai. Mwari mukupedzisira ndobva ati, Dhavhidhi shamwari wemwoyo wangu. Saka Mwari nhasi ari kutsvaka vanhu vakadaro. Mwari nhasi ari kutsvaka Israeri yakadaro, inoti kana ichinge yabva pazvidzidzo zvaMwari, Mwari akairangaridza, inorwadziwa nemwoyo. Poonekwa inonzi true repentance, yekurwadziwa kuti idi takatadzira Mwari. But zvorega kugumira ipapo, decision yekurwadziwa yoonekwa nekamuraramiro. Taita dambudziko ravanhu vanongovhunduka vhangeri. Kana Mwari akataura, hana dzavo dzinorova kwekanguva kadiki, asi vakati gare gare, vakarangarira vana Petunia, vakarangarira tumwe tunhu tunofadza, vakarangarira nyama nekugocha kwavaita, vanokanganwa kuti Mwari wakataura. But vakakomborerwa, vanoti kana Mwari ataura, vanototendeuka, vobva pakamararamiro kazuro, kubva nhasi zvichinda mberi vavanhu vatsva. Saka Israeri pano inoenda pamberi paMwari pavhesi ya4, ndokubva yachema kuna Mwari. Mwari ngaavongwe, nekuti Mwari unokurumidza kunzwa kuchema kwemutadzi. Uye Mwari wakamirira minamato yevanhu vanouya pamberi pake vachichema achiti, Mwari takakutadzirai, vachichema achitsvaga kuregererwa naMwari. Saka ukaiverenga vhesi ya5 ukadzika nenyaya yacho, vhesi ya5 inoti ipapo vakatumidza nzvimbo iyi zita rinonzi Bhokimi, vakabayira Jehovha. Ukatsvaka Bhokimi zvinogoreva nzvimbo yekuchema. Saka Israeri yakachema zvakadaro zvokuti yakasvika pakupa nzvimbo iri zita, zvokuti vakatarisa vakati kamuchemero kataitaka, hatigoni kungosiya nzvimbo ino yakadaro. Nzvimbo ino inoda zita zviri maringe nekamuchemero. Ndirini pawakambochemawo zvivi zvako zvokuti ukazvirangarira unoti idi ndakadai ndakati idi ndayava Bhokimi, pane zvandakanga ndaita, Mwari ndokubva ataura kwandiri, mutumwa wake ndobva adzika, ndokubva andiudza kuti aiwa apa warasikapo. Pandakazvirangarira ndikati ndiri paBhokimi, ndikachema kuna Mwari, Mwari vakandinzwa. Pano Bhaibheri roti Israeri hainangochema basi, yakaenda pamberi paMwari, ndokubva yabayira chibayiro pana Mwari. Saka vakaenda, ndinoona Israeri ichitora makwai nekuti vainzwisisa zano rekudzikirirwa kwemunhu. Saka vanoenda vonobayira chibayiro. Ndinoona Israeri ichibayira chibayiro, iri kuchema nekurevesa, ichirwadziwa mukati memwoyo kuti Mwari tine urombo nemhaka yekuti takakutadzirai. Saka ndinoona chibayiro chichibayirwa, minamato ichirohwa, vakomana vachiona muchibayiro chichipfungaira, vanoti Mwari vongwai nekuti inecha yenyu yekuregerera. Kaindikuudzera Mwari, tinonamata Mwari anoregerera, wakamirira kuti tidzoke tizochema kwaari, chaanotsvaka kuti tiise chibayiro paaritari. Saka nyaya dzako Mwari anodziziva, akamirira uye nechibayiro paaritari. Regai ndikutaurire sisi, regai ndikutaurire mukoma, regai ndikutaurire sekuru, hauna chitema chawakaita chinotyisa chekuti Mwari anotadza kukuregerera. Asina ndava nekuti wakatadza zvinengei, Mwari aripo kuregerera vanhu vake. Chaanotsvaka
dzoka nechibayiro paaritari, uchene kuna Mwari, uti Mwari ndakakutadzirai. Ukaverenga vhesi ya6 inotiko vanhu vachema pamberi paMwari, Mwari anzwa kuchema kwavo. Joshua akabva ati kune vanhu, chiendai kumba. Nemamwe manzwi zviri kutsanangurwa nebhaibheri zviri kunzi kamuiro kavaita paaritari nekamudzokero katosiyana. Vauya vari vatadzi, but vakudzokera vari vatadzi varegererwa. Ndotsika yaMwari, tikauya tiri vatadzi nekurevesa, tichibayira chibayiro pamberi pake, Mwari unotiregerera. Patinodzokera mudzimba dzedu, patinodzokera muupenyu hwedu, tinenge tava vanhu vakasununguka. Saka itsika yaMwari yekusunungura vanenge vasungwa nevakaipa. Tine dzimwe dzenguri tinonakirwa torivara, topinda muKenani, tosangana nevenyika, zvoita kuti panotadza kuzikamwa kuti uyu ndeupi. But Mwari ngaavongwe, ari kungodaidza kunyangwe nazvino kuti ndakakurangaridzai ndikakuudzai kuti aiwa musaita zvinoitwa nevaKenani. Saka dzokai. Saka kunyangwe nanhasi Mwari ari kuti kuKenani dzokai. Kana mukadzoka mukabayira chibayiro, Mwari unoregerera. Saka munguva yaJoshua vanhu vanoenda kumba vakasununguka. This time vari kuti takakutadzirai Mwari zuro, but hazvichagoni. Pave true repentance, because true repentance inosanganisira sorrow for sin and turning away from it. Saka vana vaIsraeri vari kuti aiwa tatakatadza Mwari, tarwadziwa, but kamudzokerero kataakuinda kumba veke kutotiza pachitema pangatiri. Saka vari kuinda mumwoyo vachiti takunotanga upenyu utsva naMwari. Saka Israeri yaenda yadzokera kumba. Zvakazodii vhesi ya7? Vanhu vakashumira Jehovha mazuva ose aJoshua namazuva ose avakuru vakanga vari vapenyu. Joshua atofa, ivo vakanga vaona mabasa makuru akanga aitwa naMwari waJehovha. Saka panguva iyi vanhu vadzokera kumba. Vhesi inotsanangura. Asi ndoda kuti murangarire musoro wenyaya unoti imwe mbeu. And Bible raisa pachena vanhu vakanamata Jehovha mazuva ose aJoshua. Saka kureva kuti matendeukiro avakaita it was genuine, vairevesa. And vakange vaita resolution kuti isa hatidzokeri kumadhaka, ndo kunamata Jehovha. Asika mukaramba muchidzika nevhesi, Joshua azoramba aripo nekusingaperi. Vhesi ndeya8. Zvino Joshua mwanakomana waNuni muranda waJehovha akafa, awana makore ane 110. Vakamuviga panyika yenhaka yake paTimna Heresi, panyika yemakomo aEfraimu nechokumusoro kwegomo reGashi. Vhesi ya10. Zvino rudzi urwu rwose vakasanganiswa nemadzibaba avo. Rumwe rudzi rukamuka shure kwawo, rwakanga rusingazivi Jehovha kana basa raakaitira vaIsraeri. Soro inyaya uri kuti imwe mbeu. Now handina problem neIsraeri, vachema paBokimu, vakatendeuka zviro kwazvo, vakachema kuratidza kuti kutendeuka kuri kubva pakadzika pemoyo. Vakati idi Mwari takukanganisirai, tiregererei, tinzwirei urombo. Vakanzi naMwari ndakuregererai, ndokutobayira, ndokupa chipiriso. Zvikanzi endai henyu kumba kwenyu naJoshua. But Joshua haararami nokusingaperi. Rega nditaure newe hama yangu, uchiri kuita zvekutumwa kuchechi. Kuchechi uchiri kuenda nekuti baba wako anosiya wakiya pamba. Rega nditaure newe chihanzvadzi changu, uchiri kuenda kuchechi kunotsvaga mukomana. Rega nditaure nemi mhai, hamuna choice, munoenda kuchechi nekuti muri kuda kuchengetedza muchato. Muchiri kunamata nekuti Joshua aripo. Pane nguva ichabviswa Joshua. Joshua has to die so that you prove yourself. Because kune vari kutumwa kuchechi, muriko henyu ende vanhu vanoti munonamata, asi imhaka yaJoshua achiripo. Joshua has to die. Saka Joshua afa. Joshua anofa, but paafa kwakasara maelders. Vanhu vakaramba vachinamata. Maelder afa. Vhesi ya10.
kwakamuka kamwe kambeu. Ndikadzokera nemi pana Deuteronomy chapter 6 kubva pavhesi ya4 kusvika kuna 7. Inzwai imi Israeri, Mwari wedu ndeumwe chete. Unofanirwa kuda Mwari wako nesimba rako rose, nemweya wako wose, nemoyo wako wose. Zvikanzi mashoko aya unofanirwa kuadzidzisa kuvana vako pakumuka, pakurara, pakubuda, pakupinda. Saka it was the duty of every parent in Israel to teach their children kuti tina Mwari akatiburitsa Ijipita, tanga tiri varanda muIjipita, tikachema kuna Mwari, Mwari akarangarira, akatiitira ngoni pasi pezuva, akatiburitsa muIjipita, takubuda muIjipita, takasvika pagungwa dzvuku, Faro achiuya nehondo dzake, kurutivi kwaiva nemakomo, ndokuchema kuna Jehovha, akaita nzira pagungwa, tikafamba padhasti, tafamba takaona Faro achifushirwa nehondo dzake. They were supposed to teach their children. Mubvunzo, kamwe kambeu aka kakabvepi? Kakabva kupi? Because Bible raisa pachena, zvikanzi mbeu iyi haina kuziva Jehovha. Saka ndona wari wafana wakatarisa madzibaba wakati, ndimi makabva neyo isusu. Toziva kuti kumunga kunaipwa. Ende Mwari wenyu ndimi mune experience naye. Isusu we are discovering ourselves. Kamwe kambeu kakatadza kuziva. But regatira panorechirawe. Because verse ya 10 yati pakamuka rumwe rudzi. Rwakanga rusingaziwi kuti Jehovha ndiani kana basa raakaita vaIsraeri. Now vara riripo apo rinonzi Yadha. Ichokwadi here kuti vanga vasingazivi. Because the miracle iyi maKenanites aitoparidzira vaIsraeri kuti Mwari wenyu tinomuziva, handouya neweka. Rahabha akatotaura vachipinda muJeriko, zvikanzi Mwari wenyu mbiri takainzwa tiri kuno, kuti Mwari wenyu akakuitirai zvikukutu, mukafamba padhasti, mahedheni asi vane rekodhi. Kambeu aka kakabvepi? Iko kari kemuIsraeri. Saka zvinondisira pachena. They chose to forget. It's not because vanga vasingazivi. No, vaiziva kuti kuna Mwari kudenga akaburitsa madzibaba edu munyika yeuranda vakatunza Canaan. They knew, but they chose. Semasarudziro atinongoita nhasi iwe neni kuti Mwari tomuziva kuti ane simba rekuti bvisa muzvikwi, ane simba rekuti geza, otimisa padombo, otimisa otichifamba, usatadzazve. Asi you can still choose to forget. Saka kakavunza kamwe kambeu aka zvikanzi sorry, experience ndenyu, it's not ours. Imbotisiyaiwo tidiscover tega. Rega ndikuudze kana paine chinhu chaunogona kuzviitira chakaipa, kuchuza kukanganwa Mwari. Kana Mwari akamboburitsa vabereki, kana Mwari anga aine relationship, never forget the God of your forefathers. Nekuti Mwari hachinji, kare ndo zvangari, nhasi ndo zvari, mangwana ndo zvanoramba ari. But ava they chose to forget. Chiko kugarika here muKenani. Rega ndimbopinda mupfungwa dzavo. What could have been the cause? Chii chakaita kuti vakanganwe? Number one, it could have been the luxuries of Canaan. Kune vanhu vanoti kana vakabviswa kure, vakange vagarika, vanokanganwa chezuro nehope, kuti kwatakabviswa naMwari kwaivava. Why they forget? They look at the present luxuries and forget. Patraka ndikuudze, usakanganwe chezuro nehope. Saka wakavunza, zvikanzi ndianiko, rega itingokuisirai pachena. What it means is, Generation E had no intimate connection with God. Rega ndikuudze, kune vamwe vana nhasi vanoti vakatarisa vabereki vavo, ukatarisa mubereki wako, what they have today,
there was no way under the sun they would have achieved. But dzaiva nyasha dzamwari. Nhasi iwe semwana wakushisvina chirungu, wakadzidza, wakuzvidza Mwari wemadzibaba ako, ndo zvakaitwa neimwe mbeu iyi. Vakatarisa current disposition, vakatarisa history, and the God in their history was too minute. Kusvikavabvunza zvikanzi, sorry, but akanyanyomboitei Mwari uyu. Rega ndikuudze. How can you forget the God who delivered you out of bondage? Ukaona wanyanyogarika, zvakuti unosvika pakukanganwa where you've been brought, you are doing yourself a disfavor. Nekuti Mwari kana akakubvisa kure, kwaari kuda kuenda newe kure, but you can shortchange yourself by quickly forgetting. Ndotarisa mwana mdiki ukamukumbira so wampa maswiti ndiwoto ene maswiti wachimupa paketi watichindibao switi kampaketi unoona anoramba forgetting the fact yakuti ndini ndauya nawo. I know where they are coming from, but ari kungotarisa zviri mudhuze haoni zviri kumberi, ndo zvakaita rumwe rudzi. And they challenged. Mwari wenyu akambokuitirai sei? We do not know. But they are doing this after Joshua has died, after the elders have died. Kakuna matakako kari based on Joshua ere, kari based on the elders ere, because kana kari based on Joshua will die. Kana kari based on the elders will die. But let your religion be based on Christ, the solid rock. Nekuti hachinji. Ukaona chinamato chako chiri based mumunhu, munhu anobva, munhu anofa, unosara uri pachena. Let it be based on the rock of ages. Nekuti harichinji, zvanga ari kare, ndo zvaari nhasi, ndo zvaanoramba ari. Never base your religion on men. Saka karamba tichiitevera nyaya yedu. Tinoona kuti imwe mbeu iyi yaita dambudziko rekusarudza kukanganwa. Vari kutofunga havo kuti zviregai tisiyane nazvo izvi. Hazvina zvazvinotibatsira. Saka pavhesi ya11 yavatongi chapter 2 ndo panozonzi vana vaIsraeri vakaita zvakaipa pamberi paJehovha. Vakashumira vaBhaari. Vakarasha Jehovha, Mwari wamadzibaba avo, wakanga avabudisa munyika yeIjipita. Vakatevera vamwe vamwari vavanhu vakanga vakavapoteredza, vakavafugamira, vakatsamwisa Jehovha. Vakarasha Jehovha, vakashumira Bhaari naAshtaroti. Mukatarisa chivi chiri kuitwa nevana pavasarudza kukanganwa. Munhu angori nechiri maari chinongomuti namata. Munhu angori nechiri maari chinomuti there is a higher power than pauri ipapo pane chine simba kukudarika chaunofanira kunamata. Saka the moment you turn your back on God, you have given attention to something else which is not God. Munzwisise chinhu ichi. Haukwanisi kuti ndaramba Mwari handichanamati. Aiwa, hazviiti. Kana waramba Mwari, waakutonamata muvengi waMwari. It's as simple as that. Hapana anogona kuti ini ndiri pafenzi, nekuti fenzi yacho ndeyaSatani. To be undecided is to be decided against God. Unofanira kuti uzwisise izvozvo. Saka chivi chiri kuitwa navana ava chii? Imwe mbeu iyi iri kuita chivi chei? Yaita chivi chekutsvaka vamwe vaMwari. Vara rekuti vamwe vaMwari rinonyanya kuva prominent pana Exodus chapter 20. Jehovha akauya akataura naIsraeri. Akagara pamusoro pegomo reSinai. Gomo rese richipfungaira hutsi. Gomo rese rakafukidzwa nerima. Rima rekuti waigona kuricheka nebanga. Israeri yakamira mumhenderekedzo yegomo. Mwari akataura ari kudenga akati, ndini Jehovha Mwari wako, akakuburitsa munyika yeIjipita, munyika yeuranda,
usava navamwe vamwari kunze kwangu. Do not have other gods before me. Vara rekuti before me rinogona kunzi before my face. Kana uchiti before my face, chirahwe chavahebheru chinongoreva kuti in addition to me. Saka Mwari paaiti usava navamwe vamwari kunze kwangu, ari kuti usawedzera umwe mwari pamusoro pangu. Ini ndakakwana. Saka iwe paunoti inini ndakuda umwe mwari, you are not literally turning your back on the God of heaven. Asi uri kuti Mwari uyai apa, but pane mamwe maareas amusingapindi. Ndoda kukusupplementai sekunge muviri uri kunzi hauna vitamin C. Saka imwe piritsi rinoita kuti muviri uite vitamin C. Muviri hauna zinc. Imwe piritsi iri kuti muviri uite zinc. Namamwe manzwi uri kuti kuna Mwari, God, you are not sufficient. Mune pamunoleka. And the moment you do that, Mwari anotsamwa nekuti Mwari akakwana, Mwari akazara. Chatoita kuti avaudza apa atanga avaburitsa munyika yeuranda hwacho. Pari kutaurwa mashoko ekuti usava navamwe Mwari, vanhu havasi kugosheni, vatongoburitswa. Ndobva vazviona kuti Mwari unoburitsa. Saka nekuti vazviona vanofanira kuzviona kuti Mwari uyu akakwana. He is sufficient. He is God enough for any and every situation in life. But dambudziko rengewi kufunga kuti Mwari haana kukwana. Ndo zvakaita vamwe baba vakanditarisa. You want to supplement God nezvimwe zvinhu zvinogona kubatsira. Nekuti Mwari anotanga anonoka. You want to supplement God. Unotsvaka zvimvura to supplement God. Unotsvaka zvinyanga to supplement God. Makarorera hoko to supplement God. Mwari ari kuti ukadaro hasha dzinosumuka. Kana kuchinzwisa vana vaMwari zvinorevei. Isaiah chapter 42 verse 8. Mwari anoti handigoverani mbiri yangu handinaro. Saka iwe the moment yaunoita vamwe vaMwari, uchatenga vamwe vaMwari pamusoro peupenyu hwawakapuwa naMwari. Hamuna kunzwa? Saka kana wakuipa respect, uchapa respect kuchimwari chako. And chimwari chako hachina zvachinogona. Ndimwari akuitira nyasha muchivi chako chekutsvaga chimwe chimwari achikuraramisa. Saka nemamwe manzwi kana wakupa sando unoti dombo rangu rinoshanda, ari Mwari akakunzwira nyasha mudombo rako akakuponesa pakurwara kwako. Saka Mwari haakoverani mbeu yake nevamwe vanhu nezvimwe zvimwari. Chechitatu, sin is destructive in nature. Chinoita kuti Mwari atsamwe kana vanhu vakatsvaka vanhu vaMwari, nekuti nzira yawasarudza munhu waMwari inokuparadza ndiyo. Kana iwe wasarudza nzira yako, Mwari unosuduruka oti bhaibheri tione kwazvinosvika. Anongoti regai tione kwazvinosvika. Saka noti chance given. Satani haana chakanaka chaanoudza muupenyu hwako. Anokupedzera. Anokupedzera. Saka vanhu vanofunga kuti kana vakawana matuso ezvivi zvavo vanoti Mwari uri kuti rova. Aiwa, muri kuparadzwa nechivi. God respected your freedom of choice. Akakutendera kuti uite zvaungochida kuita. Izvozvo zvaungochida kuita ndo zvaakukuparadza. Saka Bhaibheri shoko raMwari rinotaura kuti pavhesi ya13 vakarasha Jehovha vakashumira Mwari naAstoreth zvikanzi Mwari wakatsamwa. This thought or this concept of a God who gets angry vanhu havaidi. But munofanira kuti muzvizive kuti the anger of God is a natural reaction for his hatred for sin. Natural. Ukatadza Mwari anofanira kukuratidza kuti nzira yawakufambisa iyi handiyo. Saka naturally he reacts. Otsamwa. Vanhu vanoda Mwari werudo ende ndo zvaari. Haaregi kuramba achigombedzera, haaregi kuramba achititsvaga. Asi nzwisisai chinhu ichi, iye Mwari werudo. Pane rimwe zuva raachataura kuti bhai kwandiri imi vaite zvadai kana achinge agumbuka. Pane zuva richanaya moto kubva kudenga achinge agumbuka. Zvinoparadzwa zvose navose vasina kuita kuda kwake kana achinge agumbuka. Kana Mwari watsamwa, nyika inodereka. Vanhu havamudi Mwari unotsamwa. But zivai chinhu ichi, the God of mercy, pane nguva dzaanotsamwa. Shoko raMwari riri kuti
paunosarudza kuvana vamwe unotsamwisa Mwari. Saka ukaverenga chapter 2 verse 11 kusvika pana 16 ndo samari yebhuku ravatongi yese yatopera ipapo, kuti vanotendeuka vachitorevesa, asi vadaro vanopamhazve zvivi zvavo. Mangwana Mwari kana adaro vapamha zvivi zvavo, Mwari anoti vanhu vangu ndinovada, regai ndimbovatendera zvivi zvavo zvimatuso ezviva varatidze kuti zvavakaita zvakashata. Vouya votorwa nenomwe mambo pavanorwa naye vokundwa Sitereki, Mwari akapeta maoko kuti vazvione kuti vari kushaisha. Vakasvika vataira, pavanotorwa voenda kutapwa, vosvika ikoko vochema Sitereki. Mwari ovanzwira nyasha, otuma mutongi Ehudhi. Ehudhi anouya orwa, ovadzikinura, ovadzosa munyika yavo yechipikirwa. Pavanogara munyika yechipikirwa vanorivara futi, vopamhazve. And that was the life of the Israelites in the book of Judges. Up, down, up, down. Repent and repent, repent and repent. Watendeuka pakutendeuka pako kanga. Wakasumuka paya ukatipuka kuchera chikomba ukasvipa ukavhara, asi wakana chifukunyora ukamedza mataya ukatipuka. Every day kutendeuka pachivi chimwe chete ichocho. The same sin. Munhu mukuru kuwanda seri kwechiguma chiti varume Pauro akati ndowanichimuka. Pauro kana achiti ndowanichimuka, asi ravakuwapa chiwana chimuka. In progression, unowapa neichi, wosumudzwa wonowapa nechimwe uchi progression, sanctification, uchiziva Mwari, uchikura kubva pane mumwe kutenda uchienda pane mumwe kutenda. Inonzi tamba musi wendakabata naSatani, chavo chikiwani ichocho. Ichocho anochiziva kuti ndokuwisira pasi. Neichocho. Saka ukaverenga Judges chapter 3 verse 1 uchadzidza kuti verse 12 inokutaurira kuti in fact ukadzokera pamashure vakaita zvakaipa ndobva vasiyiwa vakatapiwa, kukauya Otinieri afa vakadzokera kuzvivi zvavo. Chapter 3 verse 12 zvino vana vaIsraeri vakaitazve zvakaipa pamberi paMwari. After vhesi iyoyo panouya vhesi inoratidza kuti Mwari akatendera kuti vatapwe, vabviswe munyika yavo yechipikirwa, vaende kunoita nhapwa. Vasvika ikoko ndokuchema, vadzorwa. Chapter 4 shure kwokufa kwaEhudhi vana vaIsraeri vakaitazve zvakaipa pamberi paMwari, vatapwa. Mwari ovaregerera vodzoka. Pavanodzoka vanovarayirwa. Zvino vana vaIsraeri chapter 6 vakaita zvakaipazve pamberi paMwari, voenda vonodzorwa nekuti vachema munyasha dzaMwari, anovaregerera ovadzora. Vachingosvika vanovarayirwa. Chapter 10 verse 6 vakaitazve. Chapter 13 verse 1 vakaitazve. The whole book raJudges rinoratidza zvandiri nezvauri muzuva ranhasi. Tikaitirwa zvakanaka nhasi naMwari, tinovarayirwa todzokera kumarara edu, tochema taikokoko. Mwari otiregerera todzoka, upenyu hwoita zvakanaka. Zvichingoita zvakanaka tovarayirwa, topamhazve. Izvi zvinongokuratidza kuti humanity has no power to regenerate itself. It does not tend upward to the divine, but downward to the satanic. And Christ is our only hope. Jesu ndio tariro yedu, anogona kubvisa propensity. Kana voitsanangura vakuru vakamira shure kwangu, propensity to sin. Unongoona watadza, unongomera samashavu, unongomera sehuswa mumunda, unongoona watadza. Asi Jesu anogona kudzura tigova vanhu vakarurama pamberi paMwari. It is possible to live a holy life. Zvinoita kurarama upenyu hunofadza Mwari. Mwari asingatsamwi nemaitiro edu, asi Mwari achifara namararamiro edu. Ndoda kunamata panguva inoyi nevanhu vanoti Mwari ini ndiri imwe mbeu. Iyoyo ndini mbeu yanga ichitaurwa inokanganwa kwamakabva navanhu. Yakanganwa inoramba ichingodzokorora zvakaipa, ichingoitazve over and over again. Mwari ndibatsirei. I'm tired of this particular sin. I don't tend upward to the divine, but I go downwards to the satanic. Christ ndimi moga tariro yokubwinya. Kristu mukati medu ndiyo oga tariro yokubwinya, anotipa simba rekuramba zvakaipa. Unoona pane vanhu vanorwadziwa namatuso ezvakaipa, kwozoita vanhu vanorwadziwa nechivi chacho. Vanhu tu vakasiyana.
kurwadziwa nekuti chivi chazokuitei nekurwadziwa nechivi chacho, ukafungawo the greatest consequence of sin which is Christ on the cross. Mwari dai vatibatsira tadzidza kutama kubva pane zvakaipa. Mufundisi, tinamatirei. Baba edu vanodikanwa, vanobata ushe panyika nekumusoro kudenga, pane ndudzi dzamakati tibvise mukati meupenyu hwedu, asi isu ndobva tadzisa pedyo nesu, nhasi dzakutibaya mukati menyama dzedu. Murudo rwenyu makadzika mukataura nesu, mukatirangaridza patakatadza, asi Mwari tinoramba tichingodzokerazve kwatakabva. Tibatsirei Mwari, tiri rudzi runokangamwa rusina nhoroondo yezvamakaita mukati meupenyu hwedu. Tibatsirei tigone kutarisa zvamakaita, tisasarudze kukukanganwai. Simudza maoko panguva dzino kutenda kuti idi tiri vatadzi, asi toda kutendai nemhaka yeropa rakadeuka pamuchinjikwa, nekuti rine simba rekushandura munhu kubva mukuva mutadzi kuva munhu akafanira denga. Tibatsirei tivenge wakaipa nezvese zvaanazvo mukati meupenyu hwedu. Tikuteverei kuti kana maakuya tigoti idi ndiye Ishe watakanga takamirira. Tokutendai Mwari nekuti munonzwa kukumbira kwavana venyu. Uyu ndio munamato wedu muzita raJesu ndinokunamatai. Amen. Kufungane kunaka kwenyika, iyo ndichasvika pawira, netsitsi ndichamira namuponesi, ndichawa nenyerezi here, ndichawa nenyerezi here, chiremba mumanheru zuva rawira, nomukanda ponesa towe kumusha, ndichawa nenyerezi here, musimba ratenzi ndoda kunamata, ndiwe semuwani wemweya, nyeredzi yakupenya ingawe yangu, pamusi unotyisa kwazvo, ndichawa nenyerezi here, chiremba mumanheru zuva rawira, nomukanda poneswa towe kumusha, ndichawa nenyerezi here, ndichafara usu wa Jesu, nomuparukudzo narini, zvichandifadza mumusha wendarama, kuti ndikawana nyeredzi, chiremba ndichawa nenyerezi here, chiremba mumanheru zuva rawira, nomukanda poneswa towe kumusha, ndichawa nenyerezi here, ndichafara kuona usu wa Jesu, nomuparukudzo narini, zvichandifadza mumusha wendarama, kuti ndikawana nyeredzi, chiremba ndichawa nenyerezi here, chiremba mumanheru zuva rawira, nomukanda poneswa towe kumusha, ndichawa nenyerezi here, ndichawa nenyerezi here, chiremba mumanheru zuva rawira, nomukanda poneswa towe kumusha, ndichawa